kubata wana chibaro. Kubata wana chibaro ne amaz. Kwa wanda. Kukuti everyone is a potential abuser. Baba mkuru wana guna kurepa mwana wavo. Sekuru wana gorena kurepa mwana wavo. Shiru kondiru wana iko wabereki. Inyika ya tigere wane shanduko. Ngati chengate zeiva na vedu. Ngati vei na opese patenge chivi. Zisora mbereki ngarepa mwana wake. Iko zeri yako mbereki kuchengate za mwana wako no kumupaya mbiro. Tarira kutukue wano skwela na enjiani. Vaskwela vachitei. Ndezipi za wano kuita nezazo. Kunyango ipashikoro cha ipo. Matiche anaguna ukanga nisavana. Ngati vei na ziyo. Kutuka na wedi vano skwela wacha nezo ipa wane ngevari. Tino zeo tingua ino ingua ima kala. Vakawanda wanu ya waine funguwe kuta kubatira. Batira zinji vacho nane kuta kubatira iko wano kuna abisa wana wedi. Na imba, kwa hii chenge tukwe paka farino, imba nga zipa hiyo, atini wanu wanuruwa nebwa, mekuna kwa kuchimunga, chenge tembwa yake, ano zombo, siye itifamba pese pese, over my straight dogs. Magarime muma kuku, izuma police ene Zimbabwe Republic Police, chino kose sa shkuru upenyo uenyo, wakati koshera, na hizyo zotawe ya kuzokupa iambiru, mekuti anotanga kujichenge teza, diwe mugarime muma kuku, nokufamba kwakachena nokuchengetedza vana ngatisiyei zvematraksi vanotengesa madraksi munovaziva vamwe vacho munovatsigira asi tiri kuti isusu taita dambudziko nevakomana ivava vemutoriro vedomba vo vari kuzotirova futi ndudzu takubva kumabhawa vo vari kuzopinda mudzimba dzedu futi tarara vo vari kuzotirepera vana futi vakubva muzvikoro saka veduve ngatibatsiranei nemapurisa titi no to drug abuse. We want a free society. Isingatityisidzire community ine runyararo isina kuparwa kwemhosva. Tatenda zvikuru. Ndikukarira dzimwe nyama dzinenge dzangotorwa dzaipiwa mumisha umu dzogoiwa nadzo dzisina kuvhenekwa dzimwe dzinenge dzine zvirwere dzine njodzi pakurarama kwedu saka zvakatinakira kuti titenge nyama yedu kune mabhucharizi atinoziva ane nyama yakatarizwa yakavhetwa ine zvimudzimbo inoratidza kuti yakaonekwa navana mazvikokota nokuti kana tikatora dzinenge dzine zvirwere zvirwere izvozvo zvinotapukira kwatiri nesuwo vanhu tiri kukukurudzirai mbirwa kwevanhu taneta nekuponderwa vanhu mumatunhu anotanga kuzvichengetedza ndiwe mubereki kune vari kufamba nemotikari cherechedza mota yaunokwira usati wapinda mumota imomo mota dzamunofarira dzisina maregistration numbers dzisina kurejistwa idzo mushikashika yamunoda mago faster week mushikashika everything goes fast life yako faster faster wallet yako faster faster upenyu hwako chaihwo faster faster maripots ekukidnapwa kwevanhu kubirwa kwevanhu kuburikidza nekukwira motikari dzemushikashika awanda zvakare saka isu semapurisa tiri kupa chenjedzo kuvagari vemumabvuku kuti veduwe ngazvisakuwanei musingazvizive kana zvizenge zvakuwana zvako isu takuchenjedza kwirai motikari dzamunoziva dzamajaira kufamba nadzo dzinozivikanwa necommunity vari mudzimba kudzimba dzenyu tinokukurudzirai kuti pamunenge makurara paipai dzimai malights tatambura zvakare nemhosva inonzi handofu entry yokupindirwa kuburikidza nokuti mbavha inoona mumba mune chiedza kuti mune munhu akarara mune munhurume kana kuti mune munhukadzi wonyatsoya zvavo dzigirire hope dzavo kuti akamurariro akahanda mbomuka mozopindirwa mumba makararamomirwa.